Pane chiitiko chinoshamisa chatiri kuona kuti in as much as ZANU-PF is concerned, maleaders avo vari kuzama kuda kuti, yes, kunyange zvamo muri kuratidza kuti pane karift kari kuitika nhau dzesuccession, muchiona kunyange kana vari vakomana veyouth league kana vewomen's league kana vanhu vekuMasvingo kana veMidlands Province vachikonzeresa kuti paite maslight divisions muthe ruling party, tichiona vatungamiri vemo vemuthe ruling party vachizama kuda kudzikamisa kana kusarunyarara mupolitical party yavo. Tinoona kuti pane chiitiko chinoshamisa chavhundutsa vanhu, chaona kuti aiwa, mafaction awa vanhu zvavanenge vakudoendera mberi. Sandapinda mashoko amuda nyogwa panapa, nobva subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda muNehanda Radio, vanoposta this picture ramuri kuona re this commuter omnibus yamuri kuona kuti kumasure pane picture riri kushamisa riri kuonekwa kuti rina Vice President Constantino Chiwenga, panenge pachinzi Territorial Commander. Panapa muNehanda vanyora vachiti, "Vice President Constantino Chiwenga supporters pushing back with the cheeky campaigns as infighting within the ruling party ZANU-PF reaches fever pitch. #Zimbabwe, #Chiwenga." Tikuona kuti tichiona kuti mafactions achidevelopa, tinyatso kuona kuti aiwa, pane kusawirirana kuripo kuri kuitika. Tiona kuti aiwa, vakona munhu anova ehwindi kana econductor kana kuti the owner with the combi akukwanisa kuisa this picture iriri rather army, rather General vaChiwenga, muziva kuti ndi the vice president wenyika yeZimbabwe. Tinyatso kuona kuti munhu anenge ari serious and anenge apinda nemwoyo and anenge achitoda kutoti aiwa, vice president vapinde. Tinonyatso kuona kuti intensity yacho, aiwa, yemafaction acho nemaadvocatero avari kuita, aiwa, yanyatso kusvika kumacheeky points. Chipotedza mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa, pina comment section medu, mupotedza mafungiro enyu. Musanosubscribe, like, turn on the bell icon.